Maria Dari Baba $20. Yamakatauri wa msoma hapo sama. Maria Dari yamakatauri wa msoma hapo sama kwa maki $20. Inini samona na buruona. Mawaya Kutongozi wao kuti kungozi wao kuti nhasi awo waka isitakauya tikatombotongo munhu awo anakuya saka ndo wakazoita appeal yawo aiwa kana wakaita appeal ya nyanywa $20. Ine ndimao mangara Dada ndimao mangara sala kipisa $20. Kidogo tete mapawa Nyarugu Victor Ngongo ndiwe kutangana chitaka cha nerita na chitaka cha Terison ndime changamire nyakwa mbiri penyu nyaya yakambopinda kana muna musi 24 February gore rino nyaya mangari wana Nyarugu Victor achimangarira wana chitaka cha nerita na chitaka cha Terison chitaka sa wese wari wairi hawana kuya kudai nyaya kubva yatongwa wasipo nyaya yakatanga kutarwa naMartha akati nerita nditete Terison murume in gore 1921 Terison akarwara negumbo akaramba kuenda neNick Hospital akaenda naNerita pakarwara amwene akandidzinga kusvika wafa Parufu Terison naTete vakandidzingazve ndikaramba kubva tine wana 7 filters Victor wabva ataurawo kuti kwasabhuku aida kuenzanisa kwasabhuku chine mbiri zvikaramba asi wakabvuma mhosva iyi muna July 2022 tikati bvisa mombe 1 kusvika nanhasi kusvika muna September haana kubvisa kusvika nanhasi haana kubvisa haasati abvisa saka tauya kuno ndinoda kuripwa nemombe 2 ndiVictor Edaru dare kubva rati Nerita naTerison vanobvisa mbudzi 3 mumwe kushora dare kwasina kuita Terison anobvisa mombe 1 Nerita anobvisa mombe 1 wachipa tezvara wavo Victor dare kubva rapa time 1 week after service of judgment kubva pazonzi panobviswa futi an additional mombe 2 execution nemombe 1 yedare plus macost $125 pandotoona kuti judgment yavo yakatonyorwa ninoona kuti yakatosvika saka kuti execution price right vari kupi hanzvadzi yako ngawe kuti vadikidzo iswededzana ibvisa ijaketi ipa right ngei musina kuya kudari ngei musina kuya kudari samba yakanyorwa kuti tiuye kudari
haina kusvikira kumusha kwedu kwaChinembi, yakasvikira kwaMugaisa. Saka kumba kwayakasvikira munhu wacho akanga ari kuHarare. Saka paakazodzoka kubva kuHarare achiona tsamba iya, dare rakanga ratoitwa kudhara. Ndo paakazouya netsamba, dare ratoitwa kudhara. Tsamba haina kusvikira kumusha kwedu, yakasvikira kwaMugaisa. Right. Saka kana pakadaro taakuchiti wachiti taure nyaya yamakange madaidzwa nokuti muri kutaura kuti hainawo imi makatozoona tsamba dare ratodii ratoitwa. Saka sinzi zvakadaro taakuchiti watanga kutaura nyaya yenyu dare ragamuchira chichemo chenyu, so that wachitaure nyaya yawo iyo yamakanga madaidzirwa kuti muye kuzotaura kudare. Ndiani wataura nyaya yenyu sekuuya kwayakanga yaita kudare kuti wanzwisise. Muchataura kutora kuti muchinyatsoijekeserwe nyaya yenyu yamakadaidzirwa. Kutanga kwazo kana kuti makatanga kutaura futi tanga kutaura zvawakatanga zvawakambotanga musimudza voice renyu mama. Kutanga kwazo murume akarwara muna December. Murume akaramba neni kuenda kupi hospitali, akaenda nani naTete. Ndeupi murume wako? Iye taura zita rake kuti murume wangu Terison akaramba kuenda neni kuhospitali kwaZabi, akaenda naTete. Iye achirwara murume wenyu airwara nehanzvadzi yake. Kwazobva mai wachibva wangu vari kurwara, vari kumba kwaani kwaTete. Ini pandaenda vanhu isangano wauya kuzonamatira mai. Saka vanhu isangano varipo vakungoti pezei. Ini ndakanga ndirimo, Tete wabva kubuda panze wakati uya pani, pandabuda panze wakati wauya kuzodii, wauya kuzodii pano, kuyazomura mai wangu iwewe, get out panapa, get out, handiri kugona pano, kana mai wangu wakafa handiri kugona pano, wachinzwa get out. Ini ndakabva ndangosunga ndadzokera kumba kwani, kumba kwangu pandandogara zvangu. Hapo mai wazodini, wazofa. Kwa ndati inini mai wangu vari panapa wafa hapo, inini mai anangotukana nawo. Pandadzika kumba kwamai kundodini, kundochema mai kumba. Saka awo achibva wandoona ndasvika, kwabva wati aidza hanzvadzi yavangu iri mukicheni. Murume wangu Terison, murume wangu Terison achibva handiona, akabva aenda kuna Nerita anga ari mukicheni, akati munhu uya adini auya. Kwabva wabuda wauya wari wangani wari true, pandanga ndakagara ndakadai so parufu ipapo. Awa Nerita achibva ati wauya kuzodii, ini ndakakuti kana mai wangu wafa ndiri kukuona pano, wauya kuzodii. Uyu Terison murume wangu achibva ati zvakatarwa nehanzvadzi yangu kuti wauya kuzo handiri kukuona pano, iwe wauya kuzodii. Ndirega mwana wamai wangu acheme mai wake zvakanaka, kasika kusunga papi pano. Ini handina kudaira chinhu, ndakaramba ndakadini ndakagara. Pedza wachibvaona kuti kutaura nechitsiga chisi kudini chichikudaira. Ndo pawabva wati Nerita kubva ati kuna Terison kumuhenga, akamuhenga neruoko urwu, akati uri kuzviona unoti ndiri kukuramisa nemurume wako, tarisa uone zvandiri kuita, tarisa uone danana kwetinodini kwetinoita. mai wakarara wamumba. Nerita akakahenga Terison, tikati kubva panapa kungoda kusvika kune rodhi kunofamba motoro, kwamudosvika mugadzika pange pagara warume. Kwabva Nerita bvadzo kwabva apinda mukicheni vaadini api vaagara. Ini ndopendakachifonera kumusha kwangu, imwe inini musasauye henyu kuno, inini pano Parufu ndadini ndadzingwa. Kumusha wangu havana kuzodini havana kuzouya. Ndopawakaizoti munhu aiko, ndopawakazouya kuna Sabuko kuti Sabuko toda kuti tionane newe pachitaka chatienzanisa nezvaitika mwana wedu. Saka ikwa Sabuko ndiri kuchazotaurwawo naye nababa. Mubva mapedzise maenda kwaSabuko wabva wangozopindure kana umwe chete wekupindura pamusoro changamire nedare taenda kwaSabuko, takasvika kwaSabuko Chinembi, mupwasha wedu naTete tichibva
tauya kuti tizoinzanisanewo nyaya yemukwasha nehanzva dzedu nekuti wari kuti wakadzingwa panhamo. Nyaya yakutaurwa paya paya takatadza kunge kuwirirana nemukwasha achiita nharo. Tete wachiti ndini honzeri ndini ndakadzinga mukwasha dzenge dzakawanda nyaya dzoti kati horaiti pakanaka hatichadi kuti tipedze nguva nekuti yaingoramba ichikukakawadzana ati sabhuku chinemberi takukumbirawo kuti utipo tsamba yekuti tikwanise kuenda chimberi. Vatadzokera umba, tichidzokera umba chitakasha aibva auya mangwana makusini, aibva atera nemunin'ina wake ati wana baba we shuwa ndine urombo paya paya atakazoningirikina handiregererei idi ngatiwirirane honai tine mhuri zvakadai tikati pakadii pakanaka. Saka vati ndipei sosi vatamupa ndiro aibva aisa $20 yake ndikati ndeiko $20 zvikanzi mabvuma mhosva tikati pakanaka aisa $20 iyaya tochitaura nyaya tikati ona mhosva yako iweka unozviziva here kuti munhu kudzinga munhu paurwere kudzinga munhu parufu imhosva kupumha munhu uroyi kaiwe. Zvikanzi aichokwadi ndosaka ndauya kuti titaurira but pakanaka ona mhosva yako iwewe tikuda mombe. Vatawirirana akati ni mombe handina pari zvino asi ndinokwanisa kuwana mari inoita 400. Tikati pakanaka mukwasha zvatakuita mweme muri muna June July handizi pakashaika mai wawe ipapo. Vatamupa date rekusvika munana September. Iye katomboti August. Tikati aiwa August chiregera ndikupe mumwe mwedzi. Asi kuti uwane 400 yako iye but akuona tizvara ndikaona mumbichana ndichiningira ndikati pese pakanaka asi due date ndakukupa ndirore musi wa 31 or 1 September ipa mumati 31 September 31 September nyango uchiuya by 31 September mari yako batatu wirirana zvakanaka naka. Kubva ipapo wakaenda imbwa ndio wakaenda tsuru kusvikira tatoona kuti nemukwasha hatisi kutombogorera pera tamu nerimwe gore kusvika tasvika kuno yajekeswa chekutanga makavadzinga mukavapopotera paurwere mukazouya mukashaina mukatora hanzvadzi yenyu panhamo mudzimai wenyu vakazoenda mukandobvuma mhosva maamega kuti aiwa ndakakanganisa kusvika hamuna kuzoita chibvumirano dare raunzwa nhasi kuno. Saka munoti chii iwe Neria newe Tilson? Na sabhuku arimo wauya sabhuku aripo tichava panguva yekutaura asi kuti tichimbora kuti wambotaura iyo waridzo yekuti pakakanganiswa here kana tinobvuma kana ndopira ndazvo uye kana kuti munotaura kuti aiwa murora wedu muroyi ngaswai isusu ndopadare pamambo panotaurwa zvese kuti aiwa murora wangu uyu muroyi ndinotoona kana mambo zvichiita ndivhenekereiwo ndione kuti mundigadzirisirewo muroyi nodzora mukanopedzwawo pamusoro ishe mambo nyaya iyi yakawandira murume nemukadzi wari wairi kumba kwavo. Ini ndisiko murume nemukadzi
nyaya dzavo wari kumba kwavo waita nyaya dzavo wari kumba kwavo dzipi dzacho nekuti nyaya dzavo dzezvikomba here dzeuroyi here dzechi mataura kamapa mambo panotaurwa ingataura zvese nekuti ukasiyira mozoti nyaya iyi haina kufamba zvakanaka nekuti hata dzenyu ndo yaiva ichikutaura muchitaura kuti hata dzangu yanga ichitaurira kuti zvakakataura kumba kwavo zviri bude pachena mukadzi aripo so zvatichi muzvare nyaya tigadzirisa hanzvadzi yangu yakafona ndikufonera pana mai wesi murooro wangu anonzi mai wesi ndiri kufonera pana mai wesi foni iri kuramba ndikati waenda rusapi zvikanzi chinditumirai mwana uye uzonditambira bhegi ndaapagarawo mapazi wakaseko ndokubva ndaenda kumba kwavo dzimba dzedu dzakandodai ndokubva ndaenda kumba kwavo kwekune mwanasikana anga ariko ndikati uri kuiteiko nomusa zvikanzi kutsvaira mumba ndikati enda unogashira baba bhegi kugarawo akati ina handiendiko uri kuiteiko zvikandi kukirina mumba uchibva ndabva ndobva ndati kumba kwangu inini kune kazukuru kakomana ndikati enda unogashira sekuru bhegi kugarawo ndokubva aenda vanogashira sekuru bhegi wachibva wauya kumba kwangu mai wari parusapo awa ndokubva watanga kuchifonera mai manje odairana zvikanzi ndingefonerai zvikanzi kunge zvakanzi foni yangu iri pachaja ipapachaakuzi ndikati wataurirei kuti munanditengerawo chaja zvakanaka zvakanaka nyaya ichibva yatodini zvaiko ibva yatopera mukomana akubika tii yake sekuru awa hawana umwa tii zvikanzi ndakuenda kumba kundorara ndati zvakanaka enda henyu kumba kwenyu mundodini mundorara ndokubva waenda sekuru kumba kwavo kundorara auzoya manheru manjao wakubva kwarusapi mai ini ndotoendewo kumba kwavo ndotondopiwa chaji yangu yawadini yawatenga zvakanakanaka zvikanzi mukomana wangu ari kuuya ari kwari kweza achandotambirwa nekombi ndikati zvakanaka ndobva ndadzokera kumba wangu kana ndogara wabva wazouya manje awa sekuru awo ndokubva wazoya kumba kwangu zuva ratonyura zvikanzi mai wese vari panini ndikati aiwa hapana mai wese ko zvaita sei zvikanzi tawambana nemba yandaona yakawakwa pambapo ini ndisingakuzvidini baini ndisingazvizivi ndatosvika paa nemba yakatodini yakatowakwa ipapo ndikati wachauya ndozvandakataura ndokubva wadzokera kumba kwako motikari dhiriri yauya nowani waya waenda kunotambirwa waya kwabva tarara yedu fume ire mangwana manje awawa ndokubva wati ndakwenda kwana Tezva hanzvadzi yangu iyi ndokubva yauya ndakwenda kwaTezvara ndikati kune zvandiri kutadzirana nemukazi ndikati zveiri Krismasi madii kutorana newanun'una wenyu mogadzirisa chinyi nyaya musati maenda kwaTezvara kana mazoona nyaya kuremerai moenda kwani kwaTezvara hanza uratege ndisike kumba nditora wanun'una wangu ndokubva wandotorana newanun'una wangu wachibva wauya waibva wakupfuura nepamba pamwanya mumwe munun'una wavo avo hanzvadzi yangu iyi hanzvadzi yangu ndokubva ati Tete isu tiri kuenda hedu kumbako asi mukoma wemurooro wangu afonera apa pane hanzvadzi yangu achiti hanzvadzi yako nerita ndini nerita uchenyu aputsa imba yemunun'una wangu ndikati ndozvataurwa zvikanzi iri ndikati kuini ndapindawo papiwa zvikanzi ameno ndikati ameno endai kumba kwachekoko mundodinenyu mundogadzirisana ndokubva waenda kumba kweuyu wanun'una weuyu ndo wakaenda unogadzirisa sikutaura kwandaendaita kuti tora wanun'una wako mutange magadzirisana usati waenda kwana Tezvara kana mazozvitadza ngochizoenda kwani manje kwaTezvara ndokubva waenda nguwa warido nguwa warido asi zvaigadziriswa chii ndwai zvaigadziriswa chii changamire zvavari kufuna nekuti tisazodzoke kumashure zvakanaka ii
chaigadziriswa ngechekuti musi wacho iwoiwo waenda Rusapere. Haiwa asataenda rusapere baba. Wachitaurirana murume nemukadzi, wakomana wauya apa. Mukadzi akataura kumurume wake kuti iwewe handichakudiba iwe. Handichinei newe. Ibva pano iwe. Uya akati kana usasandidi chibva pano. Mai wakati inini pano handidini bainini. Handibvi. Ndinogarira chinyi changu. Ndinogarira wana wangu. Handibviba. Mukadzi anongedza murume wake. Iwewe. Handichakudiba. Handichinei newe. Uya akachibva pamusha pangu. Chibva pamusha pangu. Saka nyaya yacho manje. Iri kunzi Tete ndio arikuramba ndio akuti kanganisa mukati meiwe mukati mema. Saka pazvataurwa manje kunzi Tete ndio akukanganisa musi wacho zvataurwa ndakanyarara. Ziga kuti zvinomburewe ndiri kukanganisa mumba mawo ndadiniko ndiri kukanganisa ikwenyu. Totozonzwa soko rakuramba richidini manje richiuya mapusa imba yenyu yemuroora mapusa imba yenyu yemuroora. Kusvika tazotaudzana manje naiwowo ndaenda kumba kwake nemuroora manje ndaenda kumba kwake matarisana ya ndobva ndasvika akagara pakabhenji. Izvi zvandikodoba manje ndakamboda kungochengetedza nyaya iyi zvakunditokonya manje kuti ndiri kupusa imba yanzvadzi yangu zvanyadini. Ndakana ndazoenda manje kumba kumuroora konai mai mwana kosoko zvarakuti inini ndiri kupusa imba yako. Imi mune nyaya dzenyu muri wairi mukati memba yenyu. Kuinini makundipinza pakuti akaenda akagara pakabhenji ini ndakagara kudai kubva adai dini kupira gotsi vapira gotsi vapira ake gotsi. Inini vandataura ndikati unotaurira sisi wako kuti zvanzi nanerita handidi kutaurirwa zvenhanga handipusi imba yemundani pusi imba yemurorongo handidi kutaurirwa zvetsvina handidi zvedu ndakadzimbara ndibude murorongo uyu anombodudza kana zviwana kana kukutarisa yana aya ndivana kudendivanayo ndasvika kumba kuyo kufuta ndakubvunzwa sekuru ndakubvunzwa nambuya matanda kuti kwemimi zviri kuita seiko zviri kunzi uri kuputsa imba yechinyi yemuroora. Handagara ndadzokera futi wamumwe musi kwapera 2 days vanamutora murooro wangu nemumwe wake ndikati uyai kunosikana ndobva taenda patakaenda ndikati mai Tombi awa murooro wangu unoziva here kuti zera ramari rashata kuti uchatanga kuti kumurume wako handikubi zera renyu ramari hariti zvakunyadzisa mane wakwambo newaroora zvakunyadzisa hazvina kunaka musadaro hazvina chimiro chakadini chakanaka ba mazvinzo hazvina kunaka ba. Uyu akandipindura kuti zvese ndopakati ndipindura manje zvese zvemutaura izvi ndakasana ndikati inini ndakandauya kuzoti zviro zvinonyadzisa zere renyu ramanhare kuti unongedze murume wako kuti iwewe handichakudi hazvina kudini ba hazvina kunaka zvakashata zvinonyadzisa mazuva endakata ndaenda kumba kwangu manje Tete kumidza tichachani nyaya ndaivatora vamotoura zvakuita zvisiri kupera kunyanya saka ndaenda kumba kwangu zogara iye ndobvauya mumwe musiwo murorongo inini ipapapo ndakuchengeta mai manje kumba kwangu wari kurwara. Mai wangu wachirwara ini tambudzikana kudai ndaidaidza hanzvadzi yangu muduku pane uyu awanogara kurawaya muduku pane uyu anogara kuma Abrahamu uya nhasi ndiri kuda kugezesa mai ndotorana naAbrahamu. Abrahamu ubata kuno kumusoro kuno mai wangu ini ndobata kumakumbo toenda nawo kubathing room nehanzvadzi yangu tosvika tocheka mai ndogezesa chinyi chavo miri yavo
ndowapfekedza ndapedza kuwapfekedza ndodaidza zvamudzadzi yangu todzosera ani wedawo mai wedu mumba mazuva ese tichingodini tichingodaro saka manje izvozvizvo zviri kungondigwina kuti ndingati imba yamuzvadzi yangu kuputsa inini imba yamuzvadzi yangu izvozvo madzishe zvakandigwina zvakandigwadza saka uyazouya futi kumba kwangu ndikati nairo kufoni wakafona kumurume wako wakafona kuti zvandanambofona fonibeda makanzwa ndikati wakataurwa kuti akanitaura kandi anambofona fonibeda andamudini ndikati iwewe urikufamba uchinditaura ndakaputsa chi imba yako imini ndimakaputsa imba yangu iyemi ndimakaputsa ndikataputse man newe futi ndetaiwe putse kuputsa imba yangu kuputsa imba yangu ndokuputsa imba yangu yoti atafutse muri wairi kumba kwenyu muri kuputsa chinyi chenyu imba yenyu asi makutora inini manje kundinyika mukati menyu medzimba dzenyu idzodzo inini handidi kana muri kukangaidzana kumba kwenyu ikoko kangaidzana ikoko inini handidi kana panosauya andakasana ibai indiri kutambudzikana mai yangu panapa hapana kumbondibatsira panapa tambudzikana mai ndichitambudzikana nehanzvadzi yangu ndakataurawo zvandakataurawo zvokuputsa mukati memwoyo wangu iye akupopota wachienda ichipopoto achienda imimi kuputsa imba yangu imimi kuputsa imba yangu ari kweli kati anapasana enda saka manje anozouya pamba anozomupatsikawo futi ndokubva pazonzi necheche manje tiri kuuya kuzoisa munamato ndobvauya necheche vabvauya vanhu vapinda mumba uku pese kune nzvimbo iwo ndobva wagara paya padhoapo ndokwauyaibva wagara padhoa chechi chibva yaitwa chibva yadini hai ibva yapera yapera chechi manje zvakunzende tichindoona kwambuya matanda wakubuda wakuenda wakuda kubuda kuenda ndikataiwa vafundisi pana kapoto keti maheu ikaenditotora maheu mubiri panapa mumwe maheu iwo wangu wakagara padhoa ndokubva ndakupenya ndikati yaikuu watibvauya mauriri pana saka wangu aine mwana wavo mukomana angauya kuzotora mbuya zoero kuti chitenda rake ngati mauriri pano ibvai pano ndobva wafamba wakanyarara hauna kudaira ndobva wafamba wakanyarara uchibvaenda kumwana komana wavo wamira pamwana komana wavo kana waitaura kana waisataura nandisi tibva ndaendepo ndikati mwanangu mai wako vari kundigwadzisa kuti inini waripo nditowanongedza kuti mai wako apa kuti inini ndiri kupusa imba yavo inini zvandakaita zvezvi handipusi imba yavo handipusi imba yanzodzi yangu hazviitiba ndakabvawo pano handiti ngandogarawo kumba kwako kusvika titaurirana atititaurira mazwi ekuti tete ndikukanganisa mukati memba yangu chakati nechakati nechakati saka ngawaendawo kupi ngawaendawo kubva kutora ibombai ngawaendawo kumba kwako kuti asati andisananguriwa mabhii matatu awo ekuti havisi imimoini ndobva waenda kumba kwako handidiba panini handidi hangu bakuvaa musi wazofa mai saka duku yacho iri meri indati chirega ivhari totaura saka musi wazofa mai manje awa wazoya majimbabulawo undadarikira pamwe pekunzi wakatora murume wangu akaenda kuhospitari farai awa mategowa awa murume hanzvadzi yangu akatakurwa nemumwe murume kuendesa kuchitoro akurwara nekumwe mafoni ako iri baba ndiri kufona kanganisa zvese hatina
Inini mambo mira. Antitizo mapurisa. Watakurwa nemwe mota kwenda vangarwara nei maita imba wakutorwa neimwe motika kuti waendeswa kuchipatara wakurwara negumba. Saka uyu wangu muroro apo wangu wari kugara kupi kumba kwawo wangu muroro ndokubva ada kupinda muimanje mumotika muyo wakuendeswa kuchipatara. Uyu ndokubva ati aiwa handina nyaya newo kandiramba handina nyaya newo sarako ndokubva waenda kuchipatara nemunun'una wawo awa wana kuenda ba kana inini zuva irori handina kuenda kai mutsi wawakutaura iwo kuti wakatora murume wangu wakaenda naye kuchipatara. Ini ndakatumirwa mari nemwana ndokubva ndati ndikuda kuenda kuchipatara uye kundotora ti mari munun'una wawawa ndokubva auya Tete zvemuri kuenda kukwarisa ava vada kuenda kukwarisa kumbondoonekwa gumbo ravo kwachiremba. Ndikati waperekedzei zvikanzi hatina mari imi mutori negwende chitoendai nani nehanzvadzi yenyu muri kuenda kukwarisa. Ini handina kuvabvumira kuti ndinoenda kana kuti kudini. Ndakangoti tsvagai mari mudini muendi. Ini ndokubva ndafuma ndibva ndaenda kombi apa ndibva ndatoonawo mukombi tikataida rusakuru hatisati tasvika parufuka I think mataura washonga right. Ivi nyati chii chiri kunetsa pamhuri yenyu? mutaura ende makombi inini chiri kunetsa ndechekuti mudzimai ndikamutaurira chiro handiteereri akafanana ne inini takati tiri kusakura tiri mumunda kwava tati mangwana toda kudi kukarivheta ndikati takati tiri 2 umwe wana waendawo kumataundi tiri 2 pamusha ndikati tokubira kamuzukuru kasekuru kanonzi Rinozi ndo kanouya kuzoti zotungamirira tikarivheta ndekwabva ati nidisi ndinoda wamuswe kuti wazotitungamirira. Ndikati wamuswe samusha angauya kuzotitungamirira imo musha muno makazara pwere totungamirwa nasamusha osiya mabasa ake pamusha kuuya kuzotitungamirira tichikarivheta. Hai hazviiti tinotokumbira wana wadiki wauya kuzotitungamirira musha uno wakazara wana wadiki. Ndepaya tiri kusakura paya kwabva atefoti chakumbira wamuswe. Ndikati kati chori kuvaura kuna muswe chii muswe tinototungamirwa nemwana wasekuru muswe kwete. Ndepaya kwabva tanyarira tiri kusakura kupedza kusakura zuva rovira ndakutotambira mombe kupfigira mudanga ndiri kupfigira mudanga imomomo pane kamwe kainetsa otirangokudo ndekwabva ndaudi kuwashedzera manje kuti wauye tibatsirane mai wese sakati iye watoenda kwamuswe. Ndepaya kwabva ndapita kwabva ndazoipfigira mombe iya ndapedza kuipfigira ndaurayi ndotoona munhu arubva kwamuswe. Ndikati iwe kati nanda kutaura kuti tinotungamirwa nemuzukuru kuka ndepaya ndakamushauta zvega kubva kumushauta kwabva ndaenda kumunin'ina kwabva ndamutaurira ndabva kumunin'ina ndikauya kuna Tete kwabva ndavataurira. Tete wakati gadzirisanai ndo mazuva akandipindura chedu kuti gadzirisanai. Ndepaya kwabva ndati tanyarara taumba kwabva ndazokera ndamutaura kuti muswe pamusha pangu panapa handidi kumuona
muswe pamusha pangu. Imimi pana muswe munofungira here kuti muswe anga ari kudana nemukadzi wedu? Hakwete. Kuti action yakaitika manje papa ndikuti indamurambidza kuti muswe handidi kuti titungamirwe namuswe. Ngei mama musingadi kutungamirwa namuswe? Iye ari kudiwa kutungamirwa namuswe. Ini ndoita zvinoda pamusha pangu bei. Munhu isikada handidi. Ngei musingadi muswe? Kambe shuwa tingatungamirwe nesamusha. Aiwa, imimi ngei musingadi muswe kuti atungamirire? Avo vachida muswe kuti atungamirire, musingadi muswe kuti atungamirire. Chikonzero ndechekuti ini ndindakatanga kutaura kuti izvo tichatungamirirwa nemuzukuru. Iye uvataura waona kuti aiwa muswe muzukuru pamwe haakwanisi kunyatsotungamirira, rega nditoaidze muswe. Saka ini ndwabva ndaramba kuti muswe handimudi. Samusha iri kuuya uzotungamirira mume pamwe. Zvimwe ndakanganwa nokuti vatete vachitaura vainda kure. Mbiri bedzi dzinoti hanzvadzi yangu yarwara, ndini ndakaenda kunorapisa hanzvadzi yangu, mukadzi wake ari nokuti hanzvadzi yangu zvayaizoda munzira, zvayaida kuitika, indi arisingazvikwanisi. Mai vangu varwara, munoona ndakamudzinga. Mai vafa, munoona ndakamudzinga. Ndipo pega bedzi pokuti vatete vari mistake. Vatete vari mistake ipapa apa. Iwe hanzvadzi kana usingadi kuenda nomukadzi wako kuhosipitari, ina handindi newe. Ne. Unoramba hanzvadzi yako nhasi, mukadzi wako nhasi wabereka naye. Wakutanga kumuramba, kungoramba kuti handidi kuenda naye kuhosipitari. Kungoramba. Ini ndojoina. Ndizvozvo. Hande mwana wa mimi. Zvatiri kuda kuona vatete papa makashatika ipapa. Gakawara namuswe. Ndokwa zvakatangira kwamuswe. Ndokwa zvakatangira, saka tinaudzwa kuti muswe uyu akamira sei. Dambudziko kana takatarisawo tichiona mataurirwo enga achiitwa, ava vanhu vairi ava wakapinza honye yavo pakati, murume nemukadzi. Honye nditeta. Tetawo unofunga kake kana tisikateerezi, munhu akabva kwaakabva achibva apuhwa pekuwakira mumusha. Zvino hanzvadzi yabva bhuruwa iri inouya netunonaka tumwe tusingagoni kusvika kuna teta. Zvino tetawo manje wakaona kuti zviri nani ndikafusa muroora uyu, hanzvadzi ndikagara naye, tunonaka twese tunouya. Nanhasi ava vachiuya kumusha havaendi kumba kwavo, vari kuenda kunogara kwahanzvadzi. Saka hanzvadzi iyoyi hanzvadzi ndo yaputsa zveshuwa musha wani wehanzvadzi yavo. Wari kunyarawo baba wakanditarisa kuti wanyatsotaura chokwadi. Handifungi kuti munhu ungadzikire mukadzi wako kuiga mai wako kuenda newo nenyaya yekuti muswe ari ambirehwe kutukabira mumbi. Muswe wacho mukamuona chakamirira ari kutaurwa wacho, aiwa ngavabude pachena ava kuti pane zvavari kupakwa nehanzvadzi isi kuda pamuroora kuti ione kutambira chingwa. Hatidi kurova imba takaiga mpiri. Ava baba ava vanogara bhuruwayo zvakanaka nemukadzi wavo nemhuri yavo, asi manje wauya kumusha manje vanotanga kusvikira kuhanzvadzi, ndokwavari kupakwa mashoko asiwo ari kuzoita kuti wapesana nemhuri yavo. Ndo patiri kuona chakanaka. Nekuti hationi isusu kuti kutungamira mombe kungabva kwatange gakawa, kuti mudzimai, handi mudzimai ndiye anogara mumusha, anotaura kuti anoziva kuti at least munhu asingatinetsi ndimo munhu akati imi munogara bulawayo, saka muswe maimurambirei imi. And plus nyaya muswe wacho haina kugumbira pamba penyu, makaenda naye futi kwatete.
kundotaura kuti Tete vari kuda kuti muswe atungamire mombe, ini handisi kuda muswe aita sei. Apa nyaya kana mine mudzimai wako anofanira kuteerawo zvomuita. Mudzimai ndiye anogara pamusha, iwewo haugari pamusha, saka anonyatsoziva zvemumusha ndiani? Anoziva zvepamusha mudzimai. Saka kana ini paine chendisingadiwo ndini baba wemusha kai. Chii chausingadi pana muswe? Ndo zvatinoda kunzwa kachitaura kuti inini handidi muswe nezvakati. Pane zvamakambonzwa ere nezvamuswe? Kwete, inini pachangu handingadaidzi samusha kuti auye kuzotungamirira munhu achisiya mabasa ake. Kana abvuma aramba here? Aiwa, aramba here? Kana kamwana ikako kane mabasa wese wane mabasa. Dai wana wakaramba, dai muswe akaramba, maizoenda kunayo kune wana. Akwete, handingamboendi kuna samusha kundototi vanogara pamba vanonyatsoziva kuti vanhu vasingazoiti dhuze avo vanonyatsoziva kuti kamwana akati kakadaidza makuhwa asingaperi musha kwako kabva kumba kwako makuhwa achazenge aripo nekuti ndo vanogara mumusha. Asi tikadaidza muswe haana problem. Saka ipapo gakava robva raenda manje kubva randotaurwa kuna Tete, kubva randotaurwa kuna minyina, kubva raputsa musha. Gakava rekungotureka chete kutungamirwa munhu. Kusika vamweni vakaenda kumakuhwa vakutorizivawo. Inzwaika dai pakaperera ipapo. Saka inini kudzokera kwandakaita kubhulawa ndakasiya ndataura kuti izvo muswe handichamudi pamusha pangu. Chikonzero chei? Cheizvozvo kuti izvo ini ndinoti toda kutungamirwa nokuti iyoti muswe. Why muswe ai chaimupfebvera muswe chii? Ndizvo zvatinoda kubvunza. Chii chaimupfebvera muswe? Dai taura kuti muswe. Iyi makafungirei? Iyi makafungirei? Kuti muswe apfebverwei? Semunhu wemurume unongodii? Semunhu wemurume. Pane zvamakafungira kuti muswe pauzokatari kumuona pano. Semunhu wemurume, right? From there ndaenda kubhulawa yenini. Ndazodzoka paEaster. Ndakaenda kuna January, ndazodzoka paEaster. Ndo pandakanzwa kuti wakadaidza muswe kuti ave uzowakadanga. Ndo pandakati zvandakautaura kuti muswe handimudi pamusha pangu. Wamudaidza sei kuti azowakadanga? Zvikanzi ndikutenda kuti pandanzwa patanga kuerengwa nyaya yataurwa naTezvara, wane nyaya yavasimudza yekuti mukwasha wavo akatozoenda pana Tezvara achiti papotse kakadesa $20 ndiro. Saka zvirikutaurwa nababa izvezvo kuti nyaya handipo payakatangira, waizondobvumirei mhosva kwana Tezvara bhozi $20 rikutoradza kuti mabvuma chi mhosva. Saka handisi kunyatso awakane pavari kuti tizei panyaya yani yavo. Kana kuti utaura zvavo kuti nyaya iyi baba havasi kunyatsobuda nyaya yavo pachena. Vane nyaya yavainayo between baba ava nemudzimai wavo. Havasati vanyatsobudaritsa nyaya yavo pachena. Baba vangu vabudise nyaya yavo pachena. Regei nditange ndapedza. Vari kuiga nyaya yavo. Ndo patiri kuonesa kuti vane nyaya yakakura. Hatikarambi zvese izvo tataurwa kakuzoenda kuchipatara kuzodii. Hatichadi kuramba tichinzwa izvo. Taakutoda kuzwadzana muswe zvatisina kuziva ngoti tanzwa muno kuti muswe chikonzero chamusingamudi pamumba penyu ndechei? Chikonzero chamunoti mimi so that dambudziko iroro tiriziye rindopere. Nekuti tisakabuda pachena dambudziko ramuswe sekuti ndo patanga nyaya yenyu yatanga pana muswe. Dai papasina muswe mungadai muri kuwirirana.
Saka tikandosova zvimwe zvese izvo hazvina zvazvinotidiri nekuti dare ramuswe dare ndo dare guru ramuswe ari kuuya pakahachangamira ini maonero angu andiri kuita matsananguriro ari kuita babawo nenyaya yamuswe. Babawo anogara kuBuruwani, mai avo tete avo vachigara kunogara Murora. Saka baba avo vane dare ravanogara natete wavo avo, tete avo vachitaurira baba avo maererano nemukadzi wavo pamusoro pamuswe. Saka havasi kuda kudura ipapo kuti inini ndakataurirwa nyaya yekuti patori nenyaya yavari kuviga. Wabatete avo vakataura baba kuti vanodanana tipedze hosha nekuti mukadzokera muine hosha yenyu hapana zvamuri kundoita. Nekuti inimi mufuri tete mataura nega kuti ndakaboikana ndakabatikana kuti ndidapunza hanzvadzi yangu inini mamuna futi kubuda pachena kuti makataura hanzvadzi yenyu nezvamuswe kana kuti zvikuita muroro yenyu namuswe hazvisi kukufadzai zosvika kuti mataura pahanzvadzi yenyu svika muroro aziziva kuti nyaya yangu nezvamuswe nditete wataurira murume wani wangu. Saka tete ndimapunza chii tombouya kunemi regai timbouye kunayo kuna anozanu kuna mapa ngeiwewe murume achitaura kuti ina handidi kuona muswe pamba pangu, iwewe uchiramba uchiunza muswe pamba pavo pemurume wako. Ini handisi kuona chikonzero chendinacho namuswe. Aiwa tinoda kubvunza murume wako ati haachadi muswe, iwewe uramba uchiunza muswe, chikonzero ndechei? Inini hazvo ndakumboya mufuma mangu kuda kutaura Changamire kuti nditi muswe ane mhosva neni. Ndichida kuronedza kutanga ndibatane namuswe uyu. Taiwirirana nemukadzi nanhasi ndowirirana nemukadzi wamuswe. Mukadzi wamuswe asina mombe. Mai muswe mungashubuke here ini ndiine mombe imi mumusina uya mutore muchirima nechi nemombe dzangu zveshofo ndo zvaiitikawo. Wachiuya chore mombe dzangu wakomana vanonzi Nopi na Lavu vana wamuswe wachiuya wachirima wachindora wachimba mundako kana kwa kwangu wachiuya wachidino wachirima kana kuri kana vheta ndizvozvo ndo mawirirano etakakuitana nemhuri yekwani yekwamuswe kusvikira awauti handidi kuona muswe pano chikonzere chei anombouyo here usiku. Aiwa izvo zveusiku Mwari ndiye anoziva kana ndikati handauyi wana wazvibvumi Mwari ndiye anodini anoziva. Ini namuswe asi mimi munoti chii? Ini namuswe handidanani naye handidanani namuswe. Kushanda kwamai ngoitana kushanda zvokuti vakazodzikana vakatotengawo mombe dzavo nekushandawo kuti enizvi ndopanga kuti kana vaine mombe dzavo wachiva chitirimirawo kana kurimirwa tete vanoti mudaidzo wakawana kuti yangu ndirimirawo kumba kumunda kwani kwangu iwo tete avo kana kwavakirwa imba yavarugara nhasi yaura nhasi avo tete avo vakavakirwa namuswe ndiyo bhildi ari paraini pedu mai nini vari panikizopa mukadzi wapamwini kuvaka pamba dzimba dzavo ndimusi vari kudini ari kuvaka pamba pangu inini kicheni iripo yati anoiziva. Saka muswe uyu taakudzoka kwamuri muswe apedza madzimai emuderi amene ndikubvunza kutaura chokwadi pamberi paMwari ini ndai ndisina mhosva nazvo asi unozoita mhosva nazvo waona zviito zvacho kuti kati oraiti pandakati inini muswe handidi kumuona pano oraiti ingadai wakanditsanangurira but wakangonyarara. Aiwa imimi tete wakakutaura kuti muswe anosvika pamba penyu here nguva dzisina? Natete hatinongotaura nenyaya muswe regai tete watauri musawadziridze nekuti wasanga wadziridza tete ndo vanonyatsoziva ndo vanogara. Handitauri nyaya dzamuswe mumba mangu. Chinosaka kuti ndisazvitaura ndechekuti uyu akasiya azvitaura kana pamaraini pedu kuti apa handichadi hangu ani muswe. Zvino isusu manje neMurume chetinodira muswe ndechekuti hawasi kunyatsozvitsanangurawo. Muswe ukamudaidza kuti uya undirimiriwo munda wangu apa anouya asi mari handidini handina kana mine kahuku
kana mine bhakiti remagwere ndozvetinodira muswe izvozvo. Asi zvekuti inini ndinotaurira hanzvadzi yangu kuti muswe anouya apa kana kutaura makuhwa yaezva muswe kwete handinei nazvo izvozvo kana handinongozvitiza pamuromo anongotaura chiro pamuromo pangu ini ndoda kubvunza baba pane shoko ravabva kutaura rekuti ndabva kuguruva ndadzoka ndakasvika kutaurirwa kunzi muswe wakadangara. Makataurirwa nani baba? Nemunin'ina. Nemunin'ina wewe? Nge akamhanya kukutaurira mukadzi wenyu asakutaurirai? Angangonditaurira sei ndakamutaurira kuti muswe handimudi pamushana. Munin'ina nge akazokutaura kuti munhu uyu ndiye azowaka. Zvairatidza chii kumun'ina wenyu? Zvaitoratidza kuti aiwa muswe anodana nemukadzi wenyu ndosaka nadi. Aiwa. Akangotaura kuti right sabu muswe anodana here nemadzimai aya. Ina handioni sekudaro. Uyu munhu anozviitira mabasa ake emaoko. Ndokuona kwangu. Kana nesuwo mushandi wekumba kwedu anotouya achitoita mabasa ake emaoko. Ndozvinomuraramisawo kwangu. Ende ichipi labor yekuti ukamutaura munotaurirana zvaanodini zvaunokwanisa iwe nezvaanaiye mowirirana. Saka hapana chakashata chaiyo. Muri kuona kuti imimi nekufungidzira maifungidzira kuti mukadzi wenyu anodana namuswe ndosaka makaita mangange. Ko ita asina kunditaurira ndichimuti muswe handikudi pamusha pangu. Aifanira kunditaurira kuti aiwa muswe aiwa wakati isita kubvunza kuti ngei musingadi muswe titaurire chikonzero chamusingadi muswe. Makapinga mumbi titaurirei chikonzero chamusingadi muswe pamba penyu so dzachibude kamukadzi wenyu aziye kuti imi hamudi muswe pamba penyu nechikonzero chakati hatisi kubuda. Chabuda wali zvokuti chipi chitaurei satina kuchiona chabuda chacho titaurirei kuti chakati ndakati titaurei chikonzero ndo zvandakutaura ndakati ini mangwana tiri kutungamirwa mombe aiwa hamusi kutaura chikonzero chamusingadi muswe pamba penyu. Tipei chikonzero chamusingadi muswe. The reason behind you don't want muswe at your homestead. Muswe handikudi pamusha pangu nekuti mudzimai ndomutaura kuti handidi muswe mangwana omunza anomunzirei saka ndisikamudi anomunzirei muswe wacho sekunzwa kwandiri kuita muswe munhu atori munhu anoshanda munharaunda tomuzivawo nyangwe nekuchechi kuti ndo zvaatori munhu anongoti munotaurirana achiita basa but nyaya yendiri kuona iri pana babawa ndeyekuti wada kuzama kuisa masimba avo kumukadzi wega wazvitadza wakuda kutsvaga zvikonzero zvokuti mukadzi avateerere nekuti chovari kungoda kuti kana wakati pamba pangu handidi mukadzi oregedza ndo mhosva ingoripo ipapapo kuti mukadzi akaita zvongo asingadi chete anopangidza ubaba chete murimi mukati muda kutungamirwa mombe muchikarevheta nemwana wakati mudzimai wenyu oti kwete tinoda samusha uku tinoda samusha munonzwa sei taura munonzwa sei munonzwa sei hapana chakaipa ipapo nekuti hapana reason yamuri kupa mudzimai wenyu kuti handisi kuda muswe nenhau yakati handiti ndinokupai reason kuti mukadzi wenyu anokwanisa kuti mwana wamuri kudapa maenda imimi anosara achiita makuhwa epamba pake hamudiye ona kuti muswe zviri kutaurwa nehanzva dzenyu zviri kutaurwa naishe kuti zviri kutaurwa nawo kuti ndobhoire musha saka izvi chireva kuti muswe uyu anotumika kudarika chii vanhu vese vaduku vakuru wachii muswe izi zvapupurwa nehanzva dzenyu zvapupurwa naishe zvapupurwa neuyu ko imi munozviramba sei imi musikagari mumusha uyo azotungamirira mombe nyaya iri pana apa Zimbabwe
yechokwadi rega ende kutaurire waberekwa kwamatanda wana wamuzali avo wana chitaka chavo uyo muroora asi vanhu ava nasekumatanda vanhu vekuti havasi kutotaudzana ba wanga vasi kutaudzana nguva yese saka kuti uye azosununguka kunotora mwana kwaasi kutaudzana nambuyo hazvidi ndo saka ari kuramba kuti ine handidini anozviziva murugoma pane rizini yenyu chitipewo rizini iyo yake yataurwa chitipewo rizini yenyu yamusingati muswe uyu yataurwa kuti ngei asingadi chi mwana uyu ngeitotozvitaura ende handisipo kuti uyu anondonyonganisa but imimi yenyu yamuswe ngei musingamudi haisi kubuda right tapedza tikarambe tichitaura tikati tidzokei kunyaya apo muri kufungira zvisiripo mukadzi wenyu hadanani nani namuswe zviri kupupurwa nehanzvadzi yenyu zviri kupupurwa naishe zviri kupupurwa namagondo zvese mhuri yese iri kupupura kuti hakuna chi kudanana namuswe asi nekuti muswe ndiye machainyoka emuruzevha anodaidzwa nechii inoti machainyoka haadanani mukadzi wenyu nani namuswe that's why asina kunyara kuti muswe ngaauye akaramba uyu wemakuhwa anondovhiringidza chii musha wake mukadzi ane right yekuti makachienda imimi muchakwenda mukandobvuma kuti imimi aiwa makanyangadza mukabvisa $20 mukawirirana kubvisa mari chii chakazokonesa yakati yasvika nguva yavakati taura kuti ise mari nguva iyo yakasvika takabatikana munina wangu ari kurwara aiwa iyo kamunga makapanana nguva inga makatotaura imi muti by August iyo akati aiwa September mapanana nguva wakandifonera iyo ndiri kublowa ko mukwasha nguva yapera kai ndikati baba usaramba uchitirebesera nguva nekuti une kwakuzotishatiririsa manje nekuti unorapa uri munhu asira kunaka asiri ngei usira kubvisa zviro zvamakataurirana ndozvendikutaura kuti wakandifonera foni zvikandikwasha nguva yapera ndikati baba honai tine murwere tiri kutotsvagwa mari yekuti kurapisa murwere anga ari kuparire nyatwa anhu wazvo munina wangu bati uyu ndite zvara mapara mhosva zihombe rawaona iwewo kuti rakadii muninga wako ane upenyu hwake hwaanozvionera iwewo wapara mhosva yako right saka unobvuma wega imimi Tete takuya kunemi ngei maidzinga munhu parufu paurwere mataura kuti aiwa patinotarisira kuti parufu ndo pari kuchema vanhu paurwere maona kuti aiwa haasi kuya kundibatsira maakubatsirwa nehanzvadzi nekuti uyu haasi kudii ini handina kumborwadziwa kuti haasi kundibatsira yete ko makamudzingirei parufu nyaya iripo yanga ichingondirwadza inomudzinga zveparufu mudzinga kuti ibva parufu apana ingadai rufu rusina kupera aripo dai ndakamudzinga chaizvoti ibva pano ai murume wako auya murume wako ako muchinditaurira mese muripo kuti inini ndazoputsa imba yako pakutii ndobva nenyanya yacho hani muri kuchema parufu maakutongana parufu izvo ndizvozvo chaizvo saka wakakanganisa kakutongana parufu kuda kugadzirisa nyaya parufu aiwa bati parufu bati muri parufu teerera izvozvitorwa namambo kana kuti muri kungofunga zvepfungwa dzenyu teerera izvo zvamuri kutaura parufu saka makasvunga kushungurudza munhu parufu kaimiro ndaisa mushungurudza bandaiti mugotongana sei parufu ii muri kuchema mese muri kuchema ndikangoti nyaya yakasvika kwasabu wakabvuma mhosva dzangu saka kwakutongotendererawo kwakuita
ndo zati kuti wachiziye mhosva dzawo taakuchenda kuwajekesera mhosva dzawo kuti parufu hapaitwi kana hurumende haizvimuteerere muzvare mambo varitaura mukadzinga munhu parufu muri kumukuma kuti ndiwe wauraya munhu wetiri kuchema mukadzinga munhu parufu vachiwanuchema right atiende kujudgment yatora nguva yakareba nyaya yavo wana kutaurwa pamusoro wanhu waya kuzonamata wakanyatsoti wauya kuzoongorora mai wangu iwe kuongorora kuri kuti nyama yangu yapora here ndozvakataurawo ndodare zvaraona kuti aiwa pakanga paine bad intention yakanga iripo most probably pana muswe apa ndo pamaifungidzirwa kuti muri kuda nani namuswe zvabuda pane hanzvadzi yako inogara kubulawayo kuti haingafemberi kuti apa pane chii zviri kuitika pane dare riri kuitika saka dare tinoona kuti wakakanganisa ende wakanga wabvuma pasabhuku kundobvisa mombe wakanga wabvuma kuti no takanganisa tobvisa mombe munoti chiidare judgment mambo chokwadi iyo imhosva inonyadzisa kuti ukadzinga munhu puma munhu pachena pane wanhu wazere kuti ndiwo unoroya ndiwo wakauraya saka imombe haigumiri ipapo unoripazve kune kuna mambo inoripwa zvakare kuti dai makatopedzera naiko zvakatopera saka iyo inonga yamapfuma munhu yamombe kune akapfumwa nemombe kuna mambo paka achangamira ine ndiri kuti sezvo wakaenda wega natezvara wachinobvuma ifuwa takatadza wakabvisa mari yavo yemabvuma mhosva zvawakanga watenderana navatezvayo vanofanira kuvabhadhara pamusoro pezvo wobhadhara nemakosti aseenzeswa navatezvara kuti wauye kudare kuno kairi kese wachiuya kuno wobhadhara makosti ayo woripirazve kushungurudza dare kwawaita wobhadharazve kuno kudare wobvisa mbudzi mbiri. Right. No, I think apa judgment atinoona dare atinoona kuti iri correct. Muenda mondobvisa mombe yamakagara mataura machajwa nanatezvaro kuti bvisai kunyangadza kwamakaenda mukandotenda kuti pamberi panatezvaro yenyu takakanganisa ende kukanganisa kukurusa mobvisa makosti imari makosti nemari yamabvisa nhasi makosti enyu mari yamabvisa nhasi neyamakabvisa muchidaidzwa imari makosti akuita 268 akasvikapo sei? Right. Tichiuya impedeta ngozvi draft yange iri 1 akaunyora pauya chimari yakati nhasi tabvisa 20 tichidzokera musi watakadzokera 3 times makabvisa mari ma 10 tamamangara pakamangara takawabvisira waona kuya mukati 20 yachi 50 ya 20 makabvisa 20 ane 20 plus 20 40 imasamuni mari 70 kuita 110 imari mushure 8 tinoda akanga auya kumhangara nemuri 2 ndimuri wamhangari mawitness anga asina uye wamhangari muri 2 nokwira mari kuya nacho 33 6 times 4 times 2 days dzamauya dzamakauya nenhasi mapa mauya
48. It 20 24. 48. 48. 48. 24, 24. 48. Oh, and this not 24. $3 then. $3. 6 plus 6, 12 dollars. So that's 110 plus 12. Plus chikafu. Yeah, magara mchiji. Unoya nimboa ininda toya nimboa yangu ngoda toya unondi yezi da kumbo dismiss ando jamboa enda naye ndo zauti ikabvisa mari kuno hapana right, which is 112 and it yema cost 112 plus mombe yeyo kwa mambo mobvisa mbudzi mbiri dzekurwisana pamakuwa ndo dzamobvisa iwewe ndiwe wakadzinga munhu pamakuwa hapadzingwi mombe iwewe ndo unobvisa yekuripa mudzimai wawana sekuru wako right, munozviita rini? Mpindurai mambo. Handichasenzi ndototaurana newana uripira mukadzi wako unozviita rini? zvotovafonera kana nhasi. Muzviita rini? Otaura kuti dare rakati ndinofanira kubhadhara mari iyi musi wakati. Ita changamukai zvinoda kunyorwa. Tokupa mwedzi kuti unge uchibhadhara $400 kana kuti mombe hombe handiti $400 nhasi tiri musi wani 14 tongoti by 30 May unofanira wabhadhara $400 iyo. Mbudzi munounza rini? Ndiricha mbudzi mbiri dzedare. Hawana chini. Ndinoita. Mutoro wacho. Hazvine unobvunza iye, unodziunza rini? Mozo zvamunozondoita ratizvizivi. Unobvisa $40, $80. Unozviunza rini? Handingagoni kuti rini nekuti ndotombodosumirawo wani. Ndo zvacho zvatiri kutaura. Right, musi wa 30 April and 30 May munofanira kunge mabvisa. Musakabvisa by 30 May tiri kuuya zviri chitorwa kumba kwenyu. Handiti. Okay. Chisimukai mwendi. Ne 122 yema cost. Saka 400 plus 122, which is 522. Iwo imimi $80. Right. Takupa nguwa kana mama mtautaura mambo watopedza. Mambo wapedza. Murukuripa kubatanidza ukama inzwa chigara pasi muri kubatanidza ukama nana sekuru nekuti uyu akadzingwa pamusha urunzwa zvinondobatanidza ukama hazvisi kundoputsa ukama nekuti vana sekuru vakundogadzikana kuziva kuti mukwasha wavo akawaripira mhosva dzaanga ari kuvapomera dzisiripo saka zviri kundobatanidza ukama iwe kana zvisingakubatanidzi ukama ndiwo uri kundoputsa iwe ukama nekuti uri kundokontinya uri kuputsa chi ukama nekuti pari kubatanidzwa kundoripira vana sekuru kuti ndakakanganisa hanzvadzi yavo kuhanzvadzi yavo kumuudzinga panhamo kunewo kupumwa kumushushira nyaya dzamuswe dzaasi kuita dzamunoyoka imimi kwenyu munosenzerwa namuswe kwake hamudi kuti asenzerwe namuswe muri kudanana namuswe here imimi imimi
Saka patano zenyu kugaurana na musuma. Murubona. So ari kundoripa ndo maripira ari kuita mhosva idzodzo kumufungira zvaasiri. Muswe anofanira kusenza mafiko sendera ndikakumba kwake anofanira kusenza kwake. Right. Baba avo iyo nyaya yakawakwana muswe akatenda kuidhiridza. Aiwa. Akatenda kuidhiridza muromo wakakurisa muswe wenda wekwamatyana kuti kuidhiridza ndite yangu. Azvidhiriswa. Aiwa. Akatenda kuipusa imba iyo yakawakwana muswe. Atiri kuiona. Chicho zvoshova chikutera. Iwe undoita mukadzi pasi pemurume wako undorespekta chi izvi zvamuswe haachazvifungiri. Anoita zvefeki. Aiwa. Ngachitogara akundoripira chisimba imwende akundoripira anenge azokanganisa apa taakumutoita pamusoro mabhuri chikumbirawo kamadhenzi aya amati 30 May. Wow. 8 May zvese nemaedzisi. Alright.